Linda, ndotobva kumaschool runs. Tobva maschool runs kutopinda zvaone ndakatovhura negaraji richakatovhurwa iro. Tobva maschool runs. Right. Napfidza nemasinus vedu ndo season yacho kai. Kana vedu we. Mamukaseko vasikana. Ndapfidza nemasinus vedu we. Minzeve dzenge dzichingovava, muromo unenge uchingovava, pa mhino dzinenge dzangobloka. Ndapfidza nemasinus asikana. Ndapfidza. Ndapfidza. Totanga kumwa mapiritsi chaipo, kutomwa mapiritsi. Rawanawo. Andawopfidza. Atotanga ndo season yawo iyoyi, ndo season yawo iyoyi. Tatiri right makaziva akapfura aya but right. Mamukasei vasikana, mamukasei. Right. Veduweka hazvina kunaka kuti moya okwatiri kuma admin chitipawo news dzekuti kwai munhu afa anti munhu ari mupenyu. Zvakaipa munoshandisa nokuti munenge makuita kunge isusuka tine zveku ameno kuti memchida tite sei. Ene nyaya dzekunzi munhu afa. How can we verify, guys? Vanotsvaga hama dzemunhu. How can we verify? Pari kunyorwa kunzi musikana uyu akashaika ari mumochari. Tiri kutsvaga hama dzake. How can we verify? How do we verify? Put yourself in my shoes and the admin's shoes. How do we verify? Ndoda kubvunzawo. Ndamuka makuseni kwakazara ku inbox, ku WhatsApp, ku Messenger ku. Andika saka ndikati arga ndibatsire maadmin. Anti maadmin ndo anodhila nema messenger. Ndikati gandinde ndinodi vana vangu vachitogeza ndochikoro saka ndakamirira vana. Ndika ndinobatsira ndipost. Kwakazara nasasa ansa ndapedza. Kwakazara nyaya dzakapostwa ikokoko. Ansa ndapedza kudzita because ndazongo kusvika pakubuda ndichiri kungoposta. Animona. Saka ndopana nyaya yakanzi tibatsire kutsvaga musikana uyu. Akashaika ari ave newiki ari mumochari. Andika anozanibva kuchegutu. Ndatopindura nochi ndikati zita rake hamuna here. Andika handizivi kuti azosara chipindura here because asina chika kumessenger kwachona. Anzide mafumbura. Ndinoposta haisi nyaya kufumura ndinofumura. Haisi nyaya. Hanimona. So iko zvino paita Teresa, thank you very much. Ndiye andifonera. Hanimona. Ndichobva asi ndatombobuda muno motika ndibva kumagunezi dropa vana kuchikoro. Ndiye kunifanira kuti maonere nyaya yamaisa kuFacebook yemusikana ari kunza sheka. Ndikati ipi? Zvikanzi kunza sheka. Ndikati ipi yemwana mudiki uya zvikanzi because tatomboidiscussa kuWhatsApp chiti nemi mwana mudiki akadai akafanei. Tatomboidiscussa kuWhatsApp nyaya iyoyo. Hanimona. Ndikati mwana mudiki akadai akafanei. Zvikanzi mai vake vapindura kuti mupenyu. Ndikati wo ndakatogara muno. Ndopanda ndatomhanya kunesa kutasa kuwakuya kunikiri. Anambotoverenga macomments ese. Ndangoverenga macomments mashoma. Omwe chiti tangai maverify musati maposta. Ndopanda ndatobvisa chipost ya. How do we verify nyaya yekufa komunhu, guys? Iko kuchinzi tsvagai hama dzake. Ndo verify yakunani. Zvimwe zvinodawo kuti musati matanga kumhanya kublema maadmin nesuka. Mutange mafunga. Pari kunzi tsvagai hama dzemunhu uyu. Tiri ku foreign land. These things do happen, guys. Kuti munhu anogona kufa. Andika asina hama dzake dzinozikanwa. People they resort to come to social media kuti tsvage hama dzake through the picture. Panenge pasina pekuti ti verify. Kana paripo pekuverifyiwa munhu apostwe because hama dzake dzinokurumidza kuchiziva. Ati ndizvo. Ati ndizvo. Munhu anokurumidza kuverifyiwa kana hama dzake dziripo havauyi kwatiri isusu. Vanoenda kuhama dzake ka. But the fact that vari kuuya kwatiri handimoona kuti tsvagai hama dzake ari kunzi anobva kuchegutu. Kureva kuti kana zvakadai izvizvo kuti changa chiri chokwadi. Handimoona if it was true hama dzake dzaiwanikwa pasocial media. Handimoona. Saka musadaro imimi team diaries mucomment section zviri nani kutotanga kutoti tipei munhu aposta tifambe naye ndokanda munhu because unozviitirei kuti unoposta zvinhu zvekunyepa. Pane kuti mutange nekublema maadmin. Moblema inini admin team yeseneni kuti mapostirei musati maverify. How do you verify someone's death iko kuchinzi tsvagai hama dzake? How do I verify somebody's death? Kuri kunzi tsvagai hama dzake. Social media ndokunotsvagwa hama dzachona. Ndo verify yakunani. Ndo verify yakunani. Hazvi verify ikitesho tukubatsira. Handiti unless you are telling us to stop posting anything chakunzi kwazodai kutongosiyawo. Handimoona. At least you're saying stop posting because pane vakawanda vanouya neminyaya dzakadaro pano. Handika tusodzoka chinzi hama dzawanikwa. Toti
chokwadi maita basa shuwa madzawanikwa how many times tichiposta natsvagwa pana pachinzi vawanikwa through social media kana mati chistopa ikuposta vatongosiyawo vanoniposta wamheno kumwe nokuti state tisina mhosva anditi tanzitsvagai hama munhu ari mochara tingarege moeda ari mochara anditi taposta zvozowanikwa kuti munhu ndichakanda screenshot yemunhu andipa unoona pozowanikwa kuti munhu uyu mupenyu haana kufa saka isu topinda papi apa topindepi the same way marimwe zuro apa pane hama pane nyaya yemusikana uya mukadzi wokunzi akatogwa kuzimbabwe uko tikuno kutsvagira murume kuSouth Africa nemwe couple anditika akauya necouple iya kunoko munhu akandipa nyaya iyi hama yake mukadzi ushu hanimaona achiti postai munhu ari kunzi chi nokuti vari ku as it is right now handioniwa hangu hama yakaita mistake handifungi kuti akakanganisa because vanhu vakazotora nikikiri vakatora mukadzi uya wokumasvingo vakauya naye handitika kunoku mukadzi uya anonzi akasungwa animaona ari kumasales hanzi akasungirwa mapepa ari kuchitokisi andimaona saka akasungwa ari kuchitokisi manje problem yakaitika mukadzi wokusungwa uyo wokunzi hande kuSouth Africa tinokubatsira kudi kutsvaga murume asungwa kudaro ava vakanga vamutora vaya vaenda kunomuona vakati akuudza hama dzako antika kuti wakasungwa iye ndokubva ati kwavari from what I was told nezuro nevava couple yakamutorai antika zvikanzi imbomirai kuudza vanhu vekumusha musaudze hama saka hama manje dziri kuzama kufonera uya akasungwa hama yavo kuti wakaenda kuSouth Africa nevanhu vasingazivi uri kupi mufoni haichapindi handikana ukapinda masozo kunonzi vharai mafoni uri kupi ndobva vaona foni haichapindi ndokubata couple iya yakauya nemunhu kuno couple yaudzwa kana uya ari mujere kuti mbomirai kuudza hama chokwadi vanozopanika ndobva vati hatikwanisi kukuudzai anything iko zvino kuti ari kupi hama ndokupanika ndokumhanya bheki kwandiri SIS MELLY tine hama yedu yakashayikwa yakatogwa necouple yakaenda kuSouth Africa hanimaona anenge akatodi akabva angodisapia foni yakaichapinda haichadai hatimaona kwavari zvatove dodge chidai zvingakungovewo kwandiri zvinenge zvatovewo dodge hanimaona indatora nyaya yandaposta nepicha kurudzi kune vanhu munhu anogona kuva akatogwa nevanhu vazivani vakati tikunokutsvagira murume vakasangana naye kumasvingo vakamutora vakauya naye hanimaona unenge utofunga kuti pane zvakaitika because vanhu vari kuitwa mahuman trafficking guys hanimaona utofunga pane zvakaitika nokuti human trafficking vakawanda vari kutogwa against their will hanimaona couple ndokuzouya hanimaona kuda vakapinda ini mumacomment section manje handizoteveri macomment section kana ndikaposta nyaya ndini ndichitori busy ndinongoposta nyaya hanimaona ndotodarika handizodzokeri kucheka macomment section saka baba mai vacho nezuro kwakuzondisendera message zvikanzi akatofunda senda message achiti ndikuda kutenga mafuta animaona ndikati alright totara nyaya dzemafuta zvikanzi mandiziva ndikati aiwa ndikuzivi zvikanzi ndisi uyaya wamakaposta kupeji kune murume wangu takatora hanzi Justina tikauya naye kuno kumasvingo yaya taiti kwenana kuchinzi tiri mabhinya animaona ndikati koimi kontimi ndakutsirai message kaimi mamungandipindura ko mukadzi yavo makaenda naye aripimi zvikanzi takaisava audio ndikati maaudio kupi animaona ndasina kuona maaudio animaona ndikati maaudio kupi ndopakatangasanangura zvikanzi aiwa ariko akasungwa hanimaona akasungwa saka takatikwa nevanhu chinzi tiri mabhinya tichitori vanhu vari boys tozvishandira munhu yakasungwa saka ndiye angatidzwa tisaudze hama hanimaona ndikati but imi maudzwa kudaro maudzawo hama kuti kwadzi hamungaudze vari wrong here kuya kuzoposta vari wrong here havasi wrong because imi ndimunosika vanhu makaenda nemunhu foni yakaichapindi hama dzakudza rinaripi maudzana nemunhu wenyu kuti usaudze hama imi akutsigirawo kuti mimbomirai hatingakudziko zvino kuti zviri kufamba sepane zviri kuitika vanhu vanotofunga vanotovhunduka ndosaka vakauya nenyaya musatombobhlema vanhu hama idzi zvikanzi zvatazoita taona nyaya yanetsa kupeji kwenyuko vanhu vachiti mabhinya takazoenda kumasausi tikamurire kuti tikaudza tatadza mapurisa nyaya yenyu vari kundorondedzera zuro manheru tatadza chokwadi nyaya yenyu mapurisa kuti takunzi takaba munhu tikachekeresa saka ndachikumbira kuti mutivhurire arekodhe audio tipe hama dzake saka ndokubva mapurisa azobvuma vaona post yepafacebook ndobva azonorekodha audio uya wacho ainzi akadisapia uyu ndobva arekodha audio achidzama kuti aiwa ndiri mupenyu ndiri kwendakasungwa ari kurinzi anobuda mangwana Wednesday hanimaona ari kuda kukoti mangwana hanimaona ndobva vazotora ndikati ndozvamukadimakaita from the word go mangodzati aiwa ari safe mirai hanimaona ndobva azoningirira azotora kwai ndobva vazotora audio iya
ndokuenda naye kune dzimwe hama ndokuti munhu ariko iyo audio iyi munhu akasungwa. Ndikatsaka mungava blame and you can't even blame me as well because stage tofunga kuti munhu akadisappear munhu wevanhu akaitepi kwangonzi munhu atogwa nevanhu asangana nemi murengi kutoileti kumasvingo kumakurengi uko mangotanga kutaura nyaya paya makutoti hand of South Africa tokutsvagira murume munhu akuzivia munhu asiya vana vanhu vanoshayikwa guys vanhu vanoshayikwa andimaona hama dzotsvaga foni navati kukuya wakaenda kuSouth Africa nevanhu vasingazivi foni haichapindi mongoexpecta kuti hama dzinyarare imi makubvunzwa kunzi kwemi ndima kaenda nemunhu ko munhu aripi moti kwanza chimbomirai pane zvikuitika chazokuudzai havana mhosva vanotovhunduka kuti nokuti vanhu vari kubiwa zveshuwa vanhu vari kuenda kunoitwa chihure kune dzimwe nyika kune maasian countries against their will guys vana vari kutorwa vanhu vari kubiwa vanhu makuru chaivo vari kuiswa madrugs votransportwa mumazicontainer muya vachiendeswa kune dzimwe nyika kunoitwa prostitution vachitengeswa ikoko kuitwa masex slaves ikoko zvinhu izvi zviri kuitika guys anomaona these things are happening saka vanhu vanotovhunduka kuti zviri kufamba sei kwanzi still is an aid up no indamirira mangwana tukwanza anobuda Wednesday mangwana saka ndakamirira mangwana andimoona kuti ndinyatsonzwa because still pakadaro ndakawadza ngati if it means kuti chokwadi akasungwa abuda tazomuona I'll come back to social media and tell the people kuti aiwa vanhu havasi mabhinya handika munhu anga akasungwa kutaura kwamuri kuita muchindiudza imimi ndichadzoka ndichigadzirisa for now ngatimbomirirai kuti munhu abude neWednesday imi achibuda neWednesday mobva mandibata ndozvandakavaudza hanzi akasungirwa mapepa kwanzi kunonzi kujenifesi kwanzi akatsungira mapepa kunonzi jenifesi hanimona saka isusu hatingadyi kuposta nyaya izvi zvakafanana toposta vanhu vakawanda anozowanikwa pano guys munhu anenge achinzi missing toposta pano kazhinji kachona kana munhu azowanikwa hama hadzidzoki ichiziva kuti munhu yatamuwana havatauri kuti munhu yatamuwana vamwe ndivo vanozodzokawo vachitaura tamuwana takaposta baba vaya vemota yeblue vakuru vaya hanimona vanhu vanovhunduka baba vakuru vaya vasimuka munhu mukuru yababa vaya makavaona kuma60s good morning madam Lorraine kuno kudzatove kuma I think to 8 past 7 to 8 to 8 I think baba vaya vabva kumba vabva kuno kuvachiudza fonera mukadzi kuti ndiri kuya kumba animaona vachibva kuSouth Africa vatosumuka handa kutosumuka nemotikari yangu ndakuya vanhu vanohaijekwa murodhumu guys vahaijekwa vanourawa murodhumu anogara South Africa munozviziva imi baba vaya havana kuzobowanikwa futi kana kutaura nemunhu futi kuzikama kuti vaenda kupi vazofamba sei vazodini kungoti zii foni yavo haichapindi vanhu vanovhunduka guys South Africa yakaipa antimaona South Africa yakaipa vanhu vayoti vatouya nemunhu mukuru akutsvaga vatouya nemapicha yavo kuti nevini tipeseotsvaga baba kuma60 uko animaona baba vakabva vachita kuenda kuZimbabwe handika vangoti ziya havana kusvika kubhodha kuna kwavakaonekwa izvo baba yaya havana kumusha kwavainda vanyepera mukadzi wavo kuti ndiri kutouya kwezvingatosumuka vaudza hama baba aida kuenda kumusha ivo vafunga zvimwe kuti vadecida kudii hameno vabva vazvindira havo kuJoyi kumafaro baba vaya vakuti ndava kumafaro vakutononakigwa vari kuJoyi hanimaona hama dziri waridhika kuti munhu akasimuka akaoneka kuhama dzekuru nemukadzi akuzamuka tirara ndasumuka ndikuya munhu achasviki vanhu vanovhunduka guys munhu anourayiwa hansaka mburuma ucharipi takazomuwana George takazovawana baba vaya vachitozvidlira nyika rutivi ko baba vaya kana vaitozvidlira nyika rutivi vari kugirlfriend yavo kwavanga vagara vakazvikembera muri nenge chiri waridhika isikati vakaindepi murume mukuru kubhodha havasi havada kuonekwa hama kusvika pakuenda kunoti toda kuona CCTV footage yekubhodha kuti baba vakapinda here pabhodha hanimaona kubhodha havada kuonekwa achipinda hakuna munhu akadaro akapinda nemota hazvinetsika mota registration yenhamba yemota havana kupinda mota hakuna mota yakadaro yakapinda kunovasimuka vatotakura zvinhu zvavo vachitopinda kumusha nemagrosari izvo grosari rakudodliwa zvaro nangikiri netsai hanimaona vari kwavanenge kwanga vakakembavo mukomenzeyedi vanhu vakatanga kutaura kuti muri kutsvaga baba vapi tikati baba vataposta zvevava hanimaona vari kufona kana baba vataposta zvevava umwe ndiye akazoti imi baba ava vari kusaidhi kuno mota iyi ndakaiona baba ava ndakavaona vane munhu anotoziva tikati kupi inhema dzako inda unoverifya tione akatsikwa 8 months yuwi kamuchindoriva nemahonai komende yaEsther hanimaona munhu yakaenda zveshu akanotora pikisha yemota exactly
akati haisi iyo here, tikati ndiyo kovaripi animona kwakudza hama dzakutanga kutresa kuyakawanike munhu zveshuwa ari todlake zvake nyika riti baba vatozvidlira nyika riti mudhara ariko hanimaona. Saka zvinoitika kuti munhu anoshayikwa kwanzi uyu akabuda shamwari yaEsther yakabuda chinotenga fodya akabva atsikwa nemotikari akaita 8 months vasingazivi kwaari ari mumochari. Iwe ndikochiti kuti munhu aenda kufodla kana kutofungira kuti munhu aenda kuchihure izvo munhu atsikwa nemota atoenda kumochari. Kana usina takura chitupa usina foni panoita maaccident kaiza mwana oba mafoni mwana zvinhu zvekunoba mafoni evanhu vafa hanimaona vane zvinhu zvekunoba mafoni evanhu vafa pasina anything chiripo mapurisa anokuwanepi vanongotora vanokanda kumochari vomirira kuti iwe uchatsvaga kuti munhu unyaripi 8 months munoenda notenga fodya hanimaona. Saka zvinhu zvakadai zvinoitika guys tisikatapiwa nyaya yamaadmin akaposta nati ndikaposta musati blame guys nyaya dzakafanana nedzekuti kwai munhu afa tisingazivi hapana kukuverifya nyaya yacho hakuna kukuverifya because utotsvaga hama dzako kuti zive dzizive kuti ndozvaitika kunoku hakuna kukuverify animaona. Saka ndonyaya ndachida kuti kuma-60s uko baba vaya here kuma-60s vakuuya kuti kwai tindibvisireiwo post kati iwo post handibvisi handizvo mupfidze munhu ane vana vakuru vane vana vakura kudai munoda kubvisirwa post yekuti mamamboindepi handibvisi post inogarepo ndakaramba kuvabvisira post ndikati post inogarepo mamamboindepi imi munhu ane muri kushuwa mungatambudza vanhu kubva kuno muchimukwini vanhu kusvika pakunokumbira CCTV footage yekunhingiri yekubhota uko imi makazvitinya yenyu munomu motoka tibvise post kuti zvadii animaona hazvikuna zvinhu zvakadaro animaona. Saka nyaya dzakadaro dzinonetsa animaona tichiti hatigoni kuti tikwai tinodziverifya dzakadaro tinotomirira kuti tiwane proof peste yekuti munhu chuwa tamuona tozodzoka ini togadzirisa kunoku asi munhu taizoona chuwa aripo zvakafanira iyoyi yekuti kwai voice note tinotomawo totanga tamira taona munhu first video call nemunhu kudai kuti izoedza kuti zvechokwadi munhu ariko because iriyo voice note guys mozviziva zvinoitika zvakawanda kana munhu ari akabatwa hostage unonzi kurumidza taurapa futeka kunongedzekwa hamuna kuona video yevaya matsotsi akapinda munikikiri guys yakapinda mutavheni matsotsi kunoku akataura kuti nevanhu tweka unotweka guys uri nechirume murume wakahotweka mubhawa mu guys akambotanga achiramba akanzi bhutsu kumagara akapesera otweka kutweka kunonzi kutweka kuya iye achitsosiri chikuzira zvaro kuti munhu murume achitekeswa ungarega kutweka guys futeka kunongedza kudai ungarega kutweka futeka kunongedza kudai unotweka guys imana kuSouth Africa vana kukwana guys havana kana kukwana nokuSouth Africa murume akazotweka mubhawa kuchinzi tweka unotweka animona unotweka inyaya dzakawanda guys dzatinosangana dzokuseri dzokuti zvimwe zvacho memuchingozvitora kozodzoka munhu yanodzoka achizowanikwa hake kozobvunza kuti wanga uripi wotoshaya kuti asi vanhu chii chiri kumbonyatsa kunetsa baba chichu baba vakura vakadai ko vari kuitei makaiona nyaya iyaya guys yemurume wokudeclare dead mina ndikudze zvikuitika kuno kuda mafunga kuti nyaya dzinenge dziri dzekugadzira murume uya anga nemukadzi kuno kuSouth Africa kunoko ndobva atumira mukadzi kumusha nemhuri ndobva asara kuno kuSouth Africa handi ndobva azvideclare dead hamoti akazvifambisa sei ndobva mhuri yake itochema mai mwana uchinzi munhu akafa iye ari kunoko angatiwana mukadzi mumwe kugara naye kunoko wechikoza ikati wechizulu hanimaona vanhu kwakutochema kumusha uku kuchema kuti munhu akafa kwakutongoti tongovigawo kofidela china chinhu kungoitirawo mufananidzo wekuti munhu akafa after 9 years guys vachitoti munhu akafa hanimukona baba vavo kwakuita concert yemapiano uko hanimaona baba vavo vakuonekwa pavidhiyo vaimona vachitotwika dumbu ravo vachitamisa dumbu ravo kudai vari kumapiano vanhu pasocial media vakati iyi vidhiyo yakangotogwawo pamapiano apa iri kutenderera vakati kwasi munhu akafa here uyu havasi vabanhingera hanimaona kwakutora vidhiyo iya kwakuenda naye kunodai so mubhawa riya rakaonekwa riya vari vaya vachitotamba vaya varimo vachitodla joyi apa vave nezidumbuka vagara nemunhu muno vachitotamba mapiano emuno chekuti mudhara mukuru kutotamba mapiano mwana wavo vakati ndiye munhu ndiye hatinaive batina kuiga munhu kunoko tikangova kuti munhu akafa tikachema munhu mwana wavo ndokukwira baba vakuru ane mwana mukuru ari kuma-30 something mwana wavo ndokukwira ane 36 years ndokuya ndokuvatonda kubhawa kuya kunobvunza kuti mune baba vakadai vidhiyo zvikanzi vanogarapo ndokuvatsvaga ndokuvawana baba vaya ndokuvazvuzvirudza ndokuya navo
kutoenda navo kuZimbabwe asi vachizviti vakafa variko vakatozobatwa nevidhiyo after 9 years kuti variko zvavo vachitonakigwa nemapiyano vari mumbao. Anomaona mwana ane 30 something years ndiye akazouya kunoku South Africa kuno akaenda kubhawa riya rakabuda riya akanovatsvaga akavatora akadzokera navo kumusha. Mukadzi akati takatochema zvikakwana tichachemi munhu isu. Vakatonzi ngavasungiswe baba vaya kufeka death. Saka zvinoitika guys kuti munhu anogona kushayikwa, munhu ofa, munhu oshayikwa, isto relaxa kunoti chokwadi munhu akazodai. Anomaona ngatirelaxei tinotsvaga munhu. Vaita mapiano cheko chakutorera mapiano chaicho ari strong waya ndiwo vaitojaivha iwayo vachitonatsogona wena kuti unge munhu womuno ivo vakadeclare dead kuZimbabwe baba ivavo. Saka zvinoitika guys, right? Nyaya yangu hombe yandawira guys, nyaya yangu hombe yandawira pano anditi mangwanana anaya handina kuuya nenews dzakanaka anditi vaya vedumbu vaya chipo ndauya panapa kuti nditaure tine mumwe wedu amwe amai vedu vatinavo pano. Ndofunga nyaya ndakaiposta pano antika mai vakanga vachitsvaga cylinder, gas cylinder remwana, ini cylinder container remwana wavo riya vachiti mwana wavo vakasvagwa neburi pamwoyo. Vakatobatsigwa pano nevamwe vanhu vakatouya kuseri ndikwa panamba dzamai ava ndikavakonekta vakatengerwa cylinder iroro. Mwana wavo angasagoni kufema, anobatsigwa kufema netengi riya. Anomaona ndofunga picha ndakakupostira iri mwana mukomana wechidiki ananga ane 27 years. Antimaona ngachibatsigwa kufema nechucho chinhu netengi iroro. Vachikumbira mari yetengi pano vachiti every 2 days vanoisa 225 mweya iyoyo kuti mubatsire kufema gasiro rifiliwe. Said news dzekuti mwana uyu mukomana mufunge akashayika nesuro. Anomaona akashayika nesuro mwana wamai ava mukomana. May his soul rest in peace. 27 26 vana vari kupera guys. Mai vakanisendera kungoti foni yacho ndoyandikisa life panapa. Vari kukonewa haisi nyore mubereki kuiga mwana wako guys. Muri vabereki makazvara munozviziva. Haisi nyore kuti uvige mwana wako. Pari kuchemiwa izvozvo vari kuSowetoko. Ndokwavari. Ndokwazvakaitika. Anomaona vari kuSowetoko ndokwazvakaitika. Saka panguva ino tashayikirwa nemumwe wedu guys. Vanga vane polisi yavo, anzi nande polisi yangu ndakavhura udhara. Saka polisi vanayo vari covered. Kings and queens. Saka ichavaendesa kumusha. Anzi mwana achienda kumusha nesu Friday. Vari kutadza kana kudi mai vavo. Saka mwana ari kuenda kumusha neFriday body yemwana. Saka chavari kukumbira guys. So umwe wedu satoita kuti takataura mutemo pano kuti munhu akafa pano padialysis tinobisa chema anditika inoiswa kumwana only kumunhu afa ari mwana wako kana kuti mukadzi wako kana kuti murume wako ndo immediate family. So mai ava vasi kukumbira a lot, vari kukumbira macabbage nemafuta ekubikisa chete. Nokuti sofa vachimira Friday kune vanhu vari kuenda kufuneral kumba kwachekoko. Animaona vachinovaona vachidi andimaona nezuro kwaitoimbwa andimaona. She's not asking for much. Policy yavo vanayo asi rufu rwaitika vanga vachitamba. Remember vakachitsvaga panapa vasina kana mari yegas kana mari yechi kana yecylinder iro ranga risisina chinzi rangana ranga raboka andimuri kuona. Saka tiri kukumbirawo chema guys nemawaniro atakaita 50 rand pamunhu yekuti tenge makabeji aya totenga mafuta aya ekubikisa andimaona. So far tine 5 liters yemafuta 1 antika yabuda ku WhatsApp group reduko antika. Saka tiri kukumbirawo ma 550 rand per person. Kana uchiziva kuti uri mudhayari wepano uchiziva kuti rufu uri ku foreign land rufu runogona kukushanyirawo anytime usingafungiri wakarivara ende runouya kazhinji kacho rufu runoitika usina kana senti zvokuti uchazouya uchiti wedu ndaita dambudziko ndibatsireiwo nokuti rufu harusarudzi ende haruna vanhu varinoti ndikuchuza nhingi specifically. Rufu runozotongobata tese at some point animaona. It might not be today, tomorrow, next week or next year or but rufu runongoroteta ndochokwadi guys. Saka pano apa ndiri kukumbira ma 50 rand tibatsire mai ava vakakumbira makabeji message mavo vakazitaura kuti ndiri kukumbirawo SISMELLY vamwe vangu family diaries family yangu indibatsirawo nemakabeji nemafuta ekubikisa
kureva kuti maybe upfu pamwe panenge anenge vacontributawo upfu or something animaona kuti vadye. Saka isusuwo hedu tikaita ma50 atingazotengi iwo ari makabheji handiti ega togona vatengerawo kana kofu yacho egreen iyoyo vanogona kuti umwe musi vanhu vanenge vari pamarepa papa pobikwawo kana kuti kanyamawo umwe musi vodlawo makabheji wayo kusvikira friday ndikutora mangwana pasara 2 days handitika. Saka handizoti admin team iri mucomment section admin team murimo ere mucomment section admin team murimo mucomment section. I think admin team nyoraiwo ndikuonei ansandaona kuti tizoti inosendwa sei. Mirai nditange ndaona admin wacho aise namba yake. World only look expensive for less. Mirai tichange tatsvaga admin auye so that intoisa namba dzake then oitigwa e-wallet iye ikoko mukaita e-wallet motumira screenshot baka mchisa ma50 ya guys isai ari ma60 kuitira macharges andopinda same group Northwest unozotara nemadhimini wayo hani maona. So ukata please isai ari ma60 kuitira macharges nokuti panono every transaction inotora yega 50 iyoyo inobatwawo nebanki haichasvikiri 50 hani maona. Saka isai ari ma60 kuitira kuti izosvika iri 50 iyoyo hani maona. Saka guys nditegerewo shumbresi wacho auye mucomment section. Clarice munemo urimo here vakoma Clarice, are you there in the comment section? Please batsiranai na shumbresi because Ru akabatsirwa mwana Ru ari akabatsirwa mwana right now hangakwanisi chero kuti achikutora mafambira ma-e-wallet izvi hakwanisi. Yes, PayPal yangu it's in use George, but andidi kuti iuye kwantiri because PayPal ikauya kwantiri inozoda kubviswa PayPal yoenda through the bank and charges PayPal ndomo mwana boy wayo ani maona. But you can use it hako kana usina kuti unokwanisa kubata ava antika. Shumbresi ndinokumbira uise number, pina number dzako apa. Shumbresi ndinokumbira uise number tipine Milka kana whoever Milka, Clarice, Shumbresi, one of you guys isaima ningikiri number dzenyu kana 2 numbers kuti zvikurumidza fast because kana zvaigona mari yoyo iindiswe nhasi manheru because kwasara 2 days chete chikafu chavari kuda ichi ndechekuti vanhu vadye kunoko. Aiwa Georgika atikadaro izvozvo if we do that handika inozotanga kunotogwa neFriday vanhu variko vakaungana izvo vanenge vachidyei. If we wait kuti munhu wese aise mari imomo ikozotorwa ivo vachida mari yekutenga chikafu izvozvi before body aenda kumusha handiwana because pakaungana vanhu izvozvi vanenge vachiita sei because umwe chatindoisa mangwana umwe wotindoisa tichingomirira izvozvo. Clarice ndokumbirawo uise namba yako mucomment section right. One number yaiswa dema chingonyora dzikana dze2 admins demaita kana dze2 admin kuti vamwe voisa kuti zvikurumidze ikakurumidza kupinda nhasi motoitora handika kana nhasi ye then motenga zvinhu izvi. Vanogara kuSoweto vari mudhuze guys handei mumwe wedu uyu handei tinochema mune mumwe wedu. Let's go there tinochema handika. Vari kugroup reWhatsApp please let's organize handika. Inditotokwira taxi because imfuwo ingazondiremera taxi better. Nditokwirawo taxi ndouya kuJoburg ikoko toenda kuSoweto kwamai ava tonomira neumwe wedu handika. That's humanity ndokuti madiaries anzi chenesa ikamera tinyatsokuona pandiri chero ndikaichenesa handi haundioni zvakanaka because ndiri mushedi saka haundioni ndiri mushedi ndimaona. Saka dei manyora pamwe chete nhamba dzachona mapina ka1 pina ika1 hanzi Soweto kupi kwacho zita racho rakanyogwa mufoni iyoyi ina handizozivi hanzi ikaita ma-e-wallet SIS MELLY anongobuda akadaro macharges anobatwa kune atumira ina handizivi kuti Soweto kusaidzire kupi ndanyoregwa apa. Shumbresi tora namba yaClarice neyako unyore upine dzese. Shumbresi yako namba yako neyaClarice ingoposta ingodzinyora pamwe tidzibatedza umwe wese kuna Clarice umwe wese kwamuri kuti mari iende nhasi vatenge chikafu chinhasi andimaona. Isai batanidzai mari imanhamba yenyaya kuti zvikurumidze kufamba vamwe wese kuna Clarice vamwe wese kwauri motora mari iyi nhasi anditika. Vari kuSoweto please ngatibatanei tiendeko
ngatibatanei, zvakangonaka kuti tibatane tiendeko. Animona, zvangonaka kuti tibatane tiendeko. Isu hedu tiri kuno kutogona kuzongouya musi weFriday panosumuka bhodhi ipapo. Oh, okay. Alright, hanzi e-wallet aibatwe kune munhu ari kutora mari. Hanzi inobatwa kune munhu atumira kudhara, saka bo isai ma50 rand iwayo. Saka bo isai ma50 rand, manzi aibatigwe munhu ari kutora, inobatigwa munhu atumira mari. Saka bo. Liseli Ndlovu, how are you? Are you back now? Anyora comment section Clarity pamusoro papa, anyora namba yake padenga apa. Saka ndikapina yake yako inobva yabva. Andiona. Itai kuti mungobatsirana ipa kuti zvikurumidze kufamba. Andimaona namba yake. Saka guys, vari kuSoweto ndichanyora kuti kuSoweto papi ndokukandirai page. Vari padhuze mukwanisa kuenda. But rimwe timu isusu tichaenda kuFriday. Ndikaiti mbotsvaga mari dzemabhazi dzemataxi. Tomuka takanaka kuFriday kusenti mbotsvaga mari dzemataxi. Toenda kuFriday. Anditika then taenda kuFriday. Tonomirawo navo. Bodi chinda kumba zvakangona zvongonakidza tovazoti vamwe vangu vanga vari pano. Animona madhiari zangu auya pano kusvikira bodi inde kumba vanga vari pano. Bodi chisumukawo tichibudawo tichidzokawo kudzimba dzedu. Zvinenge zvangonaka. Kwanzi mufambire chimwe kunamwe kuvanhu. Kufa vaudze. Vaudze tisi aiwa. But isusu hedu so far madhiari hatina problem. Madhiari so far hatina problem. Wona hatina problem. Ndosaka ndizati one page rine vanhu vari machiwadi. Madhiari pano. Mature people. Hatina problem so far. Kana ku WhatsApp group chako chaka tisatambona ma screenshot ari kulika. Group ratove ne harisisi kuma 8 months. Hakuna screenshot inolika. Saka unochenzona noti kune vanhu vakuru. Unotoona kuti vanhu vakuru varimo vanozvido hatisatamboita edu problem kumariro. Taenda kumariro kwatinoenda kwese tinati hatina mbowa kunzi kwabuda screenshot kune vanhu vazoshoropoza zodini hatisati tosangana nazvo pano padiaries. Chikasangana nazvo pana pamunhu yeti kati mutsvaga tobva tongomubhlokawo pano zvachose hatisati. Tinoziva zvatinenge tichifambira kumariro. Tinoziva zvatinenge tichifambira tikufambira mariro kunochema, kunochema nemoyo wedu, tapedza kuchema nemoyo wedu tosumuka tora pasi. Pana hatisati taita problem yekunzi kune chabuda chalika kudhari chazodai hatisati. Hatina isu. Zvakamboda kuti tikei makore apfuura kugroup revanhu vekudiaspora. Kudiaspora uko. Amene akanga achitira mascreenshot achitenderedza chididi, but ndofunga they managed to track the person because vakadestroya group akatenga panyuwani. Munhu iye ndofunga vava kuita zvokuverify munhu achipinda. Hazvina kuzomboitika futi. That means munhu iye vakamublokera panze. Vakamubata. Saka isusu so far padiaries we are safe. Even kumagroup kwedu tinototamba takasununguka. Kutosununguka chako semadzimai tichitoziva kuti hapana nobuda nescreenshot because people are matured. Mbona? So tinototaura dzese koko zvototi tinotaura dzimwe dzakatokomba zvokuti dei papa nemna nemakuwa kati kudhara kana mai vanenge vasina kuzvibata dei vachimanya nawo but hakuna hanzi ndatoisa iwali 60 rand usene. Thank you Mauchiri, thank you Mauchiri, thank you very much, thank you. Mukanipa screenshot ndobva ndakandira screenshot kune wawatumira mari kuti kune uyu anonzi ninga ane namba yaisa mari yake kuti mari yacho izowana kubalanza. Unaona right? Saka ndo zvana kune vese vachatambanza maoko avo ticheme nomwe wedu ushu. Thank you very much guys. Mangwana zvinenge zviri kwako, mangwana zvinenge zviri kwangu. Uri ku foreign land ikoko unenge uchitoda rubatsiro rwomamwari. Unogona kuve uine polisi yako asi panenge pachediwa chikafu. Unaona? Kana uri ku foreign land haungotange nongoti nhasi munhu atofa ndatonza munhu nhasi. Paperwork inoitwa 3-4 days kana 5 days. Saka vanhu vaya vanenge vachiuya vaya ungangozovatarisa kudai here? Hazviiti. Unaona? Hazviiti. Saka panenge pakutodi pachida kuti ubatsane nevamwe. Handitika batsana nevamwe kuti zvikwanise kuinda. Vasina ma-funeral policies vaya. Please joinai funeral police. Mai ava vanga vakarongeka zvavo vanga vane polisi yavo. Joinai ma-funeral police. Joinai Zororo Pumulani services, funeral services. Huyai ndikujoinisei Zororo Pumulani. Hazvimbonetsi chero usina mapepa ari valid as long as une chitupa chako chekuZimbabwe kana kuti une birth certificate yako kana kuti une passport yoyo yakaexpire yoyo. Antika you can open a police. Huyai ndikujoinise uvhure police, uitewo police holder. 89 rand pamwedzi. Haisi mari yakawanda. 89 rand pamwedzi.
89 rand pamwedzi zvinokuitira just 89 less than 100 ukangobhadhara 3 months dzikakwana watove covered guys. Wakutogona kubhadhara even gore rese, unogona kubhadhara gore rese kuzororoko wobva warelaxa zvako pawajuma mari papa wobhadhara gore rese worelaxa. Open policies guys, have mapolisi nekuti uchaita sei kana usina polisi dambudziko kakuwira. Iko zvino panapa tichakontribute mari dzokuti ubhadhinde kumusha isu hatishaiti izvozvo pano. Hanze send you up kandikuida rini Linda senda futi Linda achivakira senda zvakare not munhu one kusena not munhu one iwe nevana vako papo pa 89 rand as long as masane menyu akafanana chete munokwana mese papo nemukadzi wako inotangira pa 89 rand inenge isina zvinhu zvakawanda sinenge nekofinika wozoda upinda pa 150 zviri kwauri kada kupindawo mu2 something dzinenge dzine mabhazi nechichichi zvako kwauri. Animona itai mapolisi guys, polisi yakanaka. Tingataura tikachema tikadini munita polisi pana hatichatakuri mabhodhi tichiindisa kumusha tichisha toti katichakonde tichitakure bhodhi unovigwa muno kana usina polisi unovigwa muno. Saka kana usingadi kutora polisi make sure kuti you are prepared kuti kana ukafa tokuviga kunoko zvatakaita mukoma edizhia unovigwa kuno. Animona unovigwa kuno mukoma edi vakatozvizororera zvavo mukoma edi kutozorora zvavo in peace. Kune vaiti kwa hauvigi munasiri hama yako zvichazokunetsa zvichazondikati imi mabhanditi anoviga vanhu kuwani achingovigwa. Saka toriga munhu angauya maoko medu kuti timuvige shuwa nenyaya yekuti chokwadi kwai tichazodai. Imi regai tivige munhu takaviga variko vakazvivatira in peace. Kana hanzi last month andina kana iri last month chete ina problem yokutula unofanira kutobhadhara iko zvino mwedzi uno yese ne last month ndobhadhara double 89 ako ari 2 nemwedzi unoshu ndona ungobhadhara saka kana isati yalapsa inozolapsa kana ukaita 90 days usina kubhadhara. Ikaita 90 days usina kubhadhara ndipo inozolapsa andimaona. So guys wani masiri makasiyana kana masiri makasiyana handizozivi papo asi 89 inotora iwewe nevana vako nemukadzi wako. No, zororo it's only for indei manyika sedzemuno muAfrica. Inoendesa mabhodhi kuMozambique zororo, inoendesa mabhodhi kuMalawi zororo, inoendesa mabhodhi kuZambia zororo, inoendesa mabhodhi kuLesotho zororo. Zororo ndeye nyika dzese, haisi yemaZimbabweans chete. Zororo kuJoburg iri kuBraamfontein. Iri kuBraamfontein. Ndoda police. Kurongedza nekubika uya kuWhatsApp kwangu kanyora panapa manje namba yako ndinoinyora ipi. Uya kuWhatsApp kwangu. Kurongedza uya kuWhatsApp kwangu. Come to my WhatsApp. Wondivigira namba dzako kuWhatsApp ikoko ne full name zitenese name yako kuWhatsApp. Uya kuWhatsApp titaurire ikoko kwete panapa. Saka na ukarogwa uchigara na chimweni kana uri kubika mapoto ako na chimweni mudze chimweni tinoindisa kuMalawi gajoine zororo muchimweni anditika kana uchigara nemunhu wako kuZambia mudze kuti unoinda kuZambia gajoine police anongoenda naye bhodhi inongoendeswa kuZambia koko. Anzi wati masini makasiyana zvimuri wenu ayo kana muri murume nekadzi zvino izvi ndizvozvo tsitsi kana ari murume wako chini muri murume nekadzi aiwa hazvina basa izvozvo munojoina. Tine vakawanda guys vakatotiza kune imwe funeral police kunyaradzoko vachiuya kuzororo vakawanda rufu rokupesira para mai vaya vakavigwa vaya vakawanda vakatiza uku vakatotanga kutojoina panyuwa napa antimaona. So guys itaise kudaroi joinai police zvinhu zvifambe. Kana wafunga kudzokera kuZimbabwe unongonokontinya kubhadharawo nemabhondi zviri kuita muZimbabwe unongotaura nguva iripo kuti senge vari kuda kuenda kuZimbabwe pana inotangira pa 89 rand G bulldozer. Kana wafunga kuenda kuZimbabwe muna June antika kuna na January February kuna na March uko April woya utaura kuti ndikuda kuenda ndakugadzira ndiri kudzokera kunogara kusimu ndakurongedza antika votokupa matsamba wodzokera chi woenda kuoffice madzopuwa matsamba enda uchienda nawo
kuZimbabwe wasvika nawo kuZimbabwe andika woenda kuDuffs Zimbabwe wonokontinya wonowekwa kuti mabhondi ako inenge iri mari 89 rand wokontinya kubhadhara uri kuZimbabwe ikoko anti muri kunzwa wokontinya kubhadhara zororo iDuffs mokontinya kubhadhara muri kupi muri kuZimbabwe ikoko handi muri kuona hapana kana chinombokanganisa kana kudi ndine vakawanda vakatisa vakawanda vakatotanga panyuwani kuti hai tasiya takusiya vakatojoina vanyuwani hopo vakati yakati SIS-MELLY nevanhu vanenge vachiona nditi zvikuitika vanenge vachionawo zvakanaka zvinenge zvichiitika kuti ndoda kuti kana ndaenda urondo rwangu rwokupedzisira jeni yangu idaiwo zvinge zvakarongeka zvakadai antika na Linda Brooks munhu isane funeral except me hey ichikako kufa Linda asi chazvinoita manje ndechekudai family yako maybe ako ine mari yekusogona kutakura kubva kuUK because me looking at your mom vaya kunotonuko she would want you to come back home no matter what havangabvumi kuti uvigwe kuUK saka let's make sure kuti wava nunu wava rerutsira mutoro nokuti kutakura bhodhi kubva kuUK tikuchema nekubva paSouth Africa panapa paseri panapa kubva kuUK indege kai Joyce Ngulube uya ndikujoinisa inini ndataura wani ndikati uri kuZambia come to me ndokujoinisa tokujoinisa wabhadhara mari kuti tokuza tinobhadhara sei wapedza kubhadhara kadhi rako richibuda upiwa kadhi rako wangonzi waita dambudziko kungofona wotouya kuzobvisa bhodhi zvatopera andimona so ndonyaya iripo guys yandanga ndati ndiuye nayo vari kukwanisa please Friday ngatibatanei tiende kwaumwe wedu usho ngatibatanei tiende kwaumwe wedu usho Friday tinochema ino zvinhu ndinenge tombobuda nditsvake mari yenhingikiri uya kuWhatsApp mufaro usauye kuinbox kumessenger uya kuWhatsApp chaiko regai nditiite zvokuti nditotsvaga mari kuti ndiFriday ndikwire ndiende kuJoburg ikoko andimona tiende kuJoburg ikoko try kadhari netse enda kune eni zororo ofisi iri padhuze newe unoti ndoda kadhi rangu rotogadzikwa wakamira rotoita 5 minutes try wakatomira ipapo 5 minutes newe tsitsi eni zororo ofisi iri padhuze just go then say I'm a policy holder zita rangu nonzi Tsitsi kufa ndauya pana pandoda kadhi rangu vanongosivhura musystem mavo rotogadzikwa wakatomirira hazvitomboiti kana 3 minutes 5 minutes kadhi iroro because vane mameshini achona hanzi what time tinoita kuzoronga time kutoenda nguvai indasvikawo avaburitsi kana bulldozer musi waunofa chero family yako ine mari avaburitsi vanenge vachichochema Germany wadya kuti hatinawo mari vane mari avaburitsi mari hanzi vari kuBotswana do you join Botswana vanga vari kuvhura Botswana ndizoti yave papi ndichi I will have to ask today vanga vari kuvhura Botswana namona garimbotirai kuvatega tona vanga vari kuvhura Botswana sindinazoti yava papi but you must be having ngikiri plan yekuti muite paite kuti mubhadhare muri kunoko I think mukajoina muri kuko Botswana ka mubhadhara zvenyu nemaranzi kunoko mubhadhara every month kunoko antika then mukafa vongokutora iko kuBotswana voenda nemi Ashley ause mudhayari unobvunza namba dzangu dziri pafront yepage Ashley ause mudhayari wese vanototi namba dzandisingazivi ninze kumalive ndo vanotove nadziva vanotondipa dzangu chadzi personal ndozozobvunza ause mudhayari iwe mudhayari chechane namba dzangu wese munane namba dzangu kuJoburg kuSoweto kwai kuSoweto saka tichaenda kunziro paiimbiwa Rufaro hadzisiridzo namba dzangu dzeWhatsApp idzi ndedzemaadmin dzangu namba chirega ndikuisire pauri ipapapa ndatoona kuti hamunawo zvakaoma idzo namba dzangu idzo ndakunyorera pasi pekomende yako Rufaro chiwa namba ndakunyorera saka guys ndakuinda hapana chimwe team Australia vari kuAustralia mafuta aveko kuAustralia uko mafuta aveko kuAustralia tengai mafuta evhudzi ekuzora ese aveko kuAustralia ndichaisa madetails ekuti munobata ani team os
timu osi mafuta aveko hostela ikoko ndichakuudzai kuti munobata ani handitika right neavo vari kuda kuenda kuuk kufunction kuya vane mari dzavo handitika dzekuita mavhisa kugadzira mavhisa nechichichi zvese handi tine gurupu rewhatsapp ratakavhura kuseri saka vanoda kuenda kuuk vari kuda kuzama kuzopinda papakeji yakanzi neagency yaya achaisa pakeji yakachipa iri chipa yemadhiaris vari kuda kuenda kuuk kunhingikiri kufunction zvokuti unoda kufunction atochohosara izvo zvako izvo animaona pindai muwhatsapp group andimaona so that kana zvakuitwa mazitano kuenda pamwe chete mongogadzirwa make sure ne mari yako yevhisa hapana vari kubhadhara munhu vhisa unobhadhara wega mari dzako dzevhisa andi muri kuona saka kune ava vari kuda kuenda gurupu rewhatsapp ravepo muchipinda because manje anenge akutoti takudai nokuti mufanira kuti muwane maappointment muisigwe muwane appointment nguva ichiripo mukanonoka kunonzi kumaappointment kwakazara unomaona please usauye uchizoti hauna mari yako yekugadzisa vhisa rako uya uchizoti ndine mari yekugadzisa vhisa rangu ndine mari yangu yetiketi rendege hakuna nanotengera munhu tiketi rendege rekuenda kunze kana kukutengera kugadzisira uya wakazvimirira airtime yei chipo airtime yei mukauya kuseri kuti tinokupai link hatingarisi pano mukazauya kuseri ku one by one tinokuedhai mugroup racho mopinda tinokuedhai mugroup racho mopinda imomo so that you hear tichitaurawo nemalawyers ari kuita mapepa ari kuda kuzotaura mapepa we organized kuti touya takati moisa pakeji yenyu yokugadzirira vanhu mavhisa from 8000 motitsikisira nokuti tauyawo vanenge vauya vakawanda vakabvuma tikabvumirana animaona saka nhamba dzamapiwa nashumbresi idzo dzakanyorwapo idzo nashumbresi kuti mukwanise kudini mukwanise kuti mumubate mupinde pai mugurupu kune vari kuda kuinda handiti maona kune vari kuda kuinda asi ukawana vhisa wobva watoinda newe wobva wongodarika kuinda kwama yako wega kuya kufunction tinokurumira kuhome affairs samafa utanga waya kufunction first tokuona pafunction uyu pafunction datinaye indako zvikanda kuinda disappear unomaona that way hatikudaniri home affairs tichingopinda paepo ndakuinda kadi nditoga kuona tiri kukudanira home office first function munhu wese then from there kuindako kwada kuinda saka accommodation visa tiketi rako ndiwe nozvionera isusu chedu chete tikuzama kuti munhu ese ada kuitika visa ribude kwako ndikavanda izvo zvazvako sasha zvisati tukwanepi izvo zvazvako chiro chipinda muuk pane vatichaenda unogara newe here handinoenda kwaunongochinda pane vachagara newe kuzoti wadia izvo ndezvazvako izvo at least hakuna admin yepano inoexplaina kuhome office kuti munhu shuwa tisitakamupinzanisamba kude zvaka hazvinei navo izvo hazvinei navo sinyakwenisa tinei nazvo tikatoona wasatoti bhabhai ukashanda saka kawatuvirawo mapaunzi iwe takakubatsira kupinda muuk zvokuti wasara iyo yako kana makangwara vai andika vari kuda kuuk vezvitadza ndomukana uyu ani muri kuona ndomukana uyu ina ndikutombo kunyeperei vaya vari kuda kuenda unoshanda vaya ndomukana uyu because this company is a very reputable company ene mavhisa avo anobuda animaona anobuda mavhisa avo saka namanai apa vhisa richiitwa utsvaka mari ani muri kuwa ndomukana uyu because hapana at least hapana address hapana phone number yaadmin wepane kuti anozopinza pataiti nehome office uyu mukana wauya une silver platter zvakwauri ukazosara ukazoti chichi ungari tsvaga sponsa mangomirira masponsa haabatiki guys zvokumhanya zvikuru sei kumazimba kumasponsors havachadi mazimbabwenzi masponsors havachadi mazimbabwenzi munotaurisa tinotaurisa mazimbabwenzi kungodai tatotanga hatichafambiri chimwe hatove bhizni havachadi masponsor anototora kunana zambia uko nigeria ghana kuzimbabwe havachadi saka masponsor yaka tinganyeperana munenge chikonzi chakutora dondiwari next asi chokwadi chipa havakutori because vakatanga kuti amene zvinenge zvichita koko munobaya malife button andimona munobaya malife button
saka vadi saka ikwana wakangwara zvingire woga kuuk usanoita zvasiponza izvi andona nekuti aungazonoshi kubatigwa wofutira siponza oramba wofuti wakanyarara unoona wobatigwa nasiponza oramba waka wo okay 5 chicks okay but anorumira embassy wakamira sani as who uchiti kudi pane pasina proof kungotaura kai just a talk your word against ours kungotaura just a talk unochirumira kuno embassy kai kunoda kuinda vada kuti vadanosara kwada vakukuterera tembezo kuterera makuwa amen kwai asiti azvitauri pano kwai nokuti kwemazimbabwe kutaurisa kwandareva kuya kwai nokuti tinotaurisa munomanya kuomufisa kana kutaura kuti what saka ndapedza ngo guys gurupu ririko wetigwe mapepako inchandotozada kuzama kuti avhedha nokudligwa mari kuchikwa masponza vachidligwa mari masponza vachidligwa mari kuseri kuodligwa mari chabuda dhorolo hapano wadligwa mari svinu guys tawega vhisa rakweyo tawega vhisa modza tukangovhera wangotiwa kuita vhisa mavhisa waya mupasipoti mako haumbonyimwi mavhisa cheroda kuenda kupi chero wakuti ndafunga ndada kuenda kuuk kunonzwi kucanada ndoaustralia ndikupi haumbonyimwi mavhisa unenge uchinzi hawakamboenda kunyika idzakadzokera akaenda kunyika idzakadzokera titongopa ofisa unodzokera otodzokera mona saka kana makangwara guys ita iyoyo ini guys ndakuinda handika please ma50 rand aya hanzi havachadi mazimba Portugal and England are coming in numbers zimbo utsinye utorera vanhu vekumusha mari vari kutamburawo you see exactly vanhu vari kuenda madiaries ega only diaries people because vari kuenda kufunction only diaries people ndi vari kuenda kana usiri hako madhiary usiri mudhiary uri munhu kune mamwe mapeji kupi uchida kuya pano tine database tinotokugugula kuti uri mere mudatabase kana usima hawindi madiaries angu ndiwo andonitsvakira mafavors ekuti vanoda kuenda vainde angu madiaries ndotomira nawo chero basa ndinotoya naro pano chero ndikahwa chii nditoya nacho pano chero kwaita mukoto wechini pano kwete rudhende ugukushoko madiaries panapa right saka guys mosira zvakanaka hanzi mubate bamaidenzo no maidenzo vave kumusha maidenzo vakatoenda kumusha nesuro aiwa airtime hatisi kuida kavari kuda kutenga upfu airtime haizotengi upfusvi mafuta azve nemakabeji vadi mafu hanzi munhu angada semari plus minus 50,000 I think yakatowandisa Felicitas it's a lot yakawandisa cause ticket ndakatoriona inini matickets izvo zvakatodzika kuita ma15,000 handiti kuvisa I think you pay about 350 kuzoti 150 tongoti 500 US dollars that's it and what then azvida accommodation zvokumberi indotara zvemunezvo yakawandisa 50k is too much yakatowandisa ungozoisa mari muakaunti makoka siyai mari muakaunti tivazoona kuti maakaunti mako munenge mune mari and more so guys ndakuinda ndozvandanangoya nazvo information andati tionesane hanzi ndirimo nono wakaregister here kana wakaregister urimo mudatabase kana wakaenda nemadhezi auna handiseli urimo mudatabase kana usina unenge uchingori hako munhu anenge achiosterera kenyaya panapa but unenge usiri full member idiary mari chimari kuiswa kudzi iri kuiswa kunamba dzakapinwapo idzo namba dzakapinwapo ndokuiswa mari ichema panamba dzakapinwapo idzo so akanzi nalinda brooks vari kuya kufunction kuuk ndokwanisa kupai accommodation vamwe kwanzi 5 people I can give you accommodation thumbs up join nsel evon vanhu vakatoregister kudhara andiseli navane vakatovhara zvelast year vachavhura maybe kwakunopera futi gore vakapedza from what she told me vakapedza but kana maiisa manje zvokuti munoisa mameseji enyu moti zvinhu zvinodisappear zvokuti disappear after 24 hours pamwe zvine zvakadisappear usati vakuregister ini handizivi just go and check ndataura one nono vanhu vairegister one people were registering
kana uri supporter usina kuregister. Pati panofamba sei kuti unozozikamwa sei kuti chokwadi uri supporter uri mumwe wedu makawandisa hatizokuzivi mese nemusoro zvinozozikamwa sei. At least iwewe maiti une subscription badge, saka obviously uri supporter hombe because uri supporter hakuna munhu anosubscribe achibhadhira mari asiri support. Saka kwauri it can do zvinoita maiti because ndikuona badge yako subscription, saka kwauri it shoita because haunga subscribe usina. Lindiwe, just go and check with Aunt Selina. Go back and check. Saka kwanzi na iye Linda Brooks, 5 people. I'm going to offer them accommodation. Ush. Saka kana mapinda mutaura ina Linda we. Varuda kuenda sina accommodation munosvikira kwa Linda. Si Linda unorova. Kana mukanta sina basa munorohwa kwa Linda uko. Anopopota munorohwa futi. Anopopota orova. Saka wasina accommodation asina kusvikira Linda iyo. Aiwa top fan inogona nguo yaka every panenge patanga live kuteera nyaya inopesera ingopiwa badge but asiri munhu wedu. Go and cross check and then masina kuona ma response and then muno check na Aunt Selina. Go and check. And then muno check na Aunt Selina Kerina, just go and check. Go and cross check Aunt Selina ina ndakuna thumbs up. Antika makadi. Go and check back now. Ina ndakuna thumbs up Aunt Selina. Makadini pamuna kukangano here pamuna wakangana kusa thumbs up kana tipanenge pane handisi kana ndimibe kuisa ma disappearing after 24 hours yaka disappear usati va register so that you are on the same page. Quite repost na shumbresa una accommodation wata Linda Brooks we asi uchengere kunorohwa na Linda Brooks. Linda Brooks unorova. Linda unorova. Saka kana matoenda kuenda kwa Linda make sure kuti wakatraina boxen because kana zvatanga zvalinda wochimunyatsa kumukia. Cheri chigirisa aiwa ndewe pano. Kuna mwana chichizangu nemusoro tu ndewe pano. Inanobvunza kuchula moyo. Ndanobvunza yatsozwisisa. Ndanobvunza. Namba dzani. Misizo kudapo namba dzani Selina ndochitadzira musi madayari. Udapo namba dza Selina, dzani Selina. Dzinogara dziri panapa namba dzani Selina. No accommodation, visa, ticket. Kudzikana usina visa kubo chinhu zvese unogoenda ipi yako. Sara ikuno kwako. Sara kuno. Kana usina accommodation usina chi sara kunoko. Kana mapiwa accommodation. And anobvunza join and so just go to okay and Selina vava vaisa request regaindi vadedzi vazvidavirire vava vaisa request kuti vanoda kuuya panapa. Let me add here. Kana maenda kumba kwa Linda kunofambira chimwe chete sadriver webus. Evo sisi mengi mamuka quick one tiri kuona vanhu vari kutaura nezve registration. I will continuously say registration, please be patient. Vakaregistrwa vakaona ma thumbs up kungoti havauye vachibudikira kuti ndakawana ezvi varipo ipapa but havataure. Be patient. Kune vane ma disappearing messages avakaita pa WhatsApp yavo. Unfortunately I can't register you and I can't get back to you. Inotongofa yakaloda yakadaro zvataita next registration because ukati wakaregister ndikati ndipe proof wondigira disappearing message hapana zvandingakwanise kuita. Vazhinji vakachuna ma WhatsApp avo so that my messages disappear within 24 hours. Saka hapana zvatingakwanise kuita nezvazvo. Okay. Right. Saka muchiri kunyora henyu pasi. Aiwa kuregister ndichiri kuregister vandinoenda register ndinoita thumbs up ndichiri kuregister sezvandikuti vakawandisa ende zvamataura anobvunza phone number yangu pano it means haazviwe pano mukuri. Anobvunza phone number yangu nenyu aiwa asi munhu ipano because phone number dzinototenderera zvekutodaro. Saka mazvinzwa handiti panzi kana be patient ndichiri kuregister. Hani manzo hanzi ndichiri kuregister makawandisa makasenda ma message. Saka vari kufamba nemi vachidaro. Kana satowana thumbs up panzi bomira. Noti munhu anoda kubasa vanozvitaka kana vari free.
Unoona? Saka vatotanga vamwe kuti ndakawana saka I'm still in the process. And also our ball on the 24th of June is still going on, but unfortunately consulting with my lawyers ari kutibatsira atichakwanise kupa vanhu tsamba, asi kana uchida kuuya unogona kuusa flyer. Uchida kuuya as a tourist or use a flyer and take advantage kuti ukuyo to this ball that is going on. We are still going on the 24th, and it will be a ball that will go down in history. Wow. Hey, guys, I can't wait. Muriko yarako team tirikwenda. Team UK muriko yarako team Scotland, team what? Are you there? Because it's going to be a ball to remember. A ball dinner to remember in history. Guys, team muriko garazarisa zvinhu zvekutamba. Saka vari ku UK, please, mwedzi wakunopera actually. Kandai mari dzenyu dziyabatirai, because ndikuona kuti pahoro pachita pashoma. Ndikuona pahoro pachita padiki. Handizvo anti. One of the things, Sisimeli, is we are not under pressure. We are not in competition with anyone. We are running our own race, and we are just going to meet to have fun. That is it. Zvekuti ndakapfeka dress rakati kana kuti the most out of what we want on that particular day is meet each other, know each other, place the voices to the faces, and just enjoy ourselves. Amen. Handi manzwaka musazotikombe ma-street too. Kuti kwa yaningi kwangonzi it's going to be a bold dinner yandika to remember in history for us, my diaries. Kwete kune wamwe kunzoko. Saka musazotikombe kuti zvaningi isusu we are running our own race. We are not in a competition with anyone. Handika. Saka guys, please secure your tickets, because the way I'm seeing it, venue inita diki. Venue ishazara manje because they're only taking 150 people. Not more than 150. Saka please tenga ticket rako right now, secure your place. And utanga kuti akuzogadzira dress rako neyako muchini nechichichi, because the number ndikuona kuti vanhu vachazotaka kuuya last minute vakuti kune kwazara kudhara andimaona. Saka please susu dhuwa makatotenga here ningikiri yenyu, makatobhadhara here mari yenyu. Toda kugadzirirwa hembe kwachijanduka, motomhanya munogadzirirwa hembe kwachijanduka, nekuti ndiri kunzwa vamwe vachiti munogona kundigadzirirawo here dress remaroora rangu randiri kuda. Amuri. Anyway, take care guys, stay blessed and have a very good day. I'm out. Thank you, Auntie Selina, thank you. Right, sir, guys, machines kwanditika, machines wandi. Kwa isi pano pagara ndipo pane chimuti zvemara drama. Amen. Taura zvakokudzi. Tell them. Hello, RuPaul. So guys, batai my tickets, guys, batai my tickets, at least pay £10. If ticket is 55 pounds, 55 pounds ticket. Saka bada £10 yako uzobhadhara 40 pounds yako yasara. Amona. Itai kuti mudaro guys, ngatisangane ngatifarei. Hande itinospina. Tichanga tichispina muhoro yeku UK guys, tisamba kumbomudenga musoro pasi. Anamona. Tichanga tichispina tiri ikoko. Saka guys, secure your tickets. Nokuti ndikuona kuti matickets achabvenjeta diki. Vanhu veku UK vati vakati 150 ticket, 150 zikakwana vafara. Vachatori more than that. Vanhu vemahoro avo vari street vasara nesu kuno kuAfrica tikai 200 toda kutopera 300 timomo. Totora ndezvenyizvi. Kuno kuita zvemukonyoka isi kuno guys. Konzi venyu 200 toti all right. Tobvira. Musi wacho unoona vanhu 300 ungavadi hapana zvokuita hapana. Saka ndozvinenge zviripo. Zvakare height this year SA people is going to be in Durban, right? It's going to be in Durban. Height this year SA muna May. Ndizvo. Muna May, but data is pure. Haiti this year iri kuna May. Saka Peter Marisburg, please get prepared. Joburg, please tenge tiri ku beach. Hey, Gorerino. Cape Town, please fly to Durban. Anamona tenge tiriko.
vari kuda velimpopo varida kuendawo kuDurban imi guys kune ungotwa ndodogara South Africa kusvika kuita 10 years usingazivi beach usingazivi Durban imi ndomukana kuti inde kubichi tiri group uko tinopinda mvura masaisaiko tinosiya minyama kumasaisaiko anomaona handei kuDurban nguva ichiripo iko zvino time is still there you can pay mbijana from what I've heard handika anze 850 per person you know my ticket is paid for yes I know Linda yours is sorted anomaona kwanzi mozotipo muchiuya muzopota muchiuya kuno Polokwane makawanda zvakadini maimaka iwowo maimaka uri munhu wepano unogona kuita group rako rePolokwane tokuisira link moitawo Polokwane group you organize isi chimwe kuzokusapota isedu kumoti tikuita haiti yedu musakati totouya amona totouya anomazviona totouya hatiregi Durban takapindira this year takapindira time ichiripo 850 ticket rako pahotera inonzi kwaichi tukangamwa ndimusoro madetails but pahotera imwe iri kuJoburg uko anomaona saka iri kuDurban ikoko kumahotera ekunaka pamberi pebichi iri pafront pebichi hanzi mubichi havana njuseri akanamboiona ine ameni handiziva hamona hotel iri the ticket my tickets are in place okay muka from Cape Town hanzi ticket rangu sorted anobva Cape Town tisangana uko muna May but asati raiswa saka 850 guys you can start paying it right now kati 400 yako woti 400 yako wapedza wochigadzirako zvokuti isusu madiaries tikawanda tikakwanisa kutawanda tinongosunga tikakwana namba yetaxi vekuJoburg kuno kutongoenda netaxi tongokwira taxi yedu toindi hati tichiona nzvimbo togoidirei kukwira ndege toenda netaxi kwakwira taxi parenga pa I think it's 450 kuenda kuDurban andika tinotaura nemunhu wetaxi oenda nesu tinoda kudzoka uchitora odzoka nesu anomaona asi tanofara totsvaka accommodation yedu kune anzi haisi blue waters here handizivi kuti hotel gara inonzi kuti amuna here weDurban mucomment section vadairire Durban people kana Durban admins mucomment section but hotel yacho iri pafront pebeach pari kuitigwa ningikiri iyoyo haiti handichazivi zita kuti inonzi blue waters kuti impala hotel handichazivi anomaona so toenda kunonakigwa koko toenda kunofara anditika toenda kunofara tiri kuDurban so vaya anivanga chitoenda kuDurban kwaiti asi accommodation you can talk to Durban people vanokuka accommodata zvenguva iyoyo we are family man ndingashapikorera kuDurban guys pane maDurban panapa though accommodate kutora iwe uya kumba kwangu iwe tisi kumba kwangu kwaiti moya mese wapedza aiti sokuenda tosangana todzoka tese zvapera izvo anomaona vane mari dzavo vanenge chiyaisura kuenda nobhukawo paichi they are welcome anoenda kunobhuka anoda kuenda tokutsvagira accommodation kumaDurban people ari muno kuti sha tikungoya 3 days pamunhu accommodation motonakigwa your sisters pana chinombonetsa handizivi vaimaka kuti iDurban kana kuti ichi iBlue Waters hanzi inonzi Garden Marine okay hanzi Garden Marine hanzi inonzi Garden Marine hotel yachona saka moenda kunoigugla guys Garden Marine hotel andika Garden Marine hotel moenda kunoigugla toona kuti ino offer zvakadini andika ichati tichiona kuti ichatibikiro zvakadini Garden Marine 850 includes food here, high tea food and lunch. High tea food, get lunch yakauti dinner. Include the high tea food and then should we say dinner? And more. Yes, my drinks don't go so sure. And more. So guys, don't you actually almost got a board getting bonus talking about bad things, how far tap happy. To God bless you, love you.